Zvakaoma veduwe kuZimbabwe vakungoisa mapolicies aya ekuti abayiwa ngaabude, asvotwa ngaarutse, zviya zvezvo vanogara vachiimba kuti anzi asingade ngaabude muZimbabwe. Nhasi vavhura hombe vaisa zvekare chimwe chimutemo chekuomeserana nevanhu chiri kuiswa nemwanasikana uyo anonzi Tatenda Matevera uyo Mavetera uyo. Pane chimutemo chake chaari kunzi aisa panapa chekuti kana iwewe uchida kurana chiWhatsApp group chairi kunzi ruta WhatsApp group hanzi unofanira kuva nelicense. Kana usina vakazokubata fine yako iyoyo inenge itori zvekuma 2500 chaicho. Ndo mari iri kutotaurwa panapa nevanhu ivava. Saka iye ndiye atobuda taura kuti Potra's breakfast meeting. I'd like to thank all those who attended the crucial breakfast meeting organized by Potra's yesterday. The time is ticking for organizations that collect first-part data, as you are required by law to have a license and have available options range from $50 to 2,500. Furthermore, a data protection officer DPO who is trained and certified by Potras should be appointed, and such appointed should be communicated by Potras. Even churches who collect personal data ought to have such a license and appoint a DPO. WhatsApp group admins are not spared too. If your groups are meant for business, you should as well obtain a license. Failure to comply attract penalties. So it is the breach of data. For further inquiries, get in touch with the Potras team and get better. Be safe than sorry. Special mention to our PS DR8 Chirume, Potras director Dr. GK Imacheke for such fantastic clarification and presentation. Not forget the events director Sibo what. Thank you. Ndo zvaari kubuda ari kutaura panapa papost yake ari kutaura iyeyu. Saka iwewe kana uchiziva kuti uri kuita zvezvimawhatsapp group wotogara wagadzirira kuti ndonowapa mari, vanhu ava vari kunyatsoshaya kuti mari voitsvaga kupi, vakungohasela vanhu, ndozviri kuitika. This government inenge itori yemafanizi chaicho. Hamene kuti kupererwa, kushaya maideas kana kuti kuita sei, ndokureiza mari kana ndo vision 2030 yacho kuti imimi mari yamuri kuwana yamuri kutotsikirira iyo vari kuida ndoimi yavari kuda kushandisa iyo kuti vaumbe nyika nayo yacho iyo. Tisingataure zvekuti kune zvinhu zvakawanda zvinotoitisa mari munyika, mari imweni ichitobuda kunze. Vari kutofunga kuti imimi next time muchanzwa kuti mangwana vaisa futi chimwe chipolisi futi chekutorerana mari nemi vanhu. Anyway, ndo nyaya iripo, ndozviziva. Munazvo zvekutaura kana munazvo ndiudzeiwo mucomment section kuti muri kuionawo sei nyaya iyo iri panape.